kusangana kwatikuita hama dzadiwa pachirongwa cheoutreach program yatinokupai pano paPahasha TV, tichikutendai zvikuru nerutsigiro rwamunotipa nerubatsiro rwamunotipa. Tadzoka zvekare tiri mumusha wechiweshe. Kune mukomana ane dambudziko rakasangana naro regumbo. Tauya tichikavha dzimwe nhau kana kuti dzimwe nyaya ndomatiri, saka tapfuura nepamusha pavo panapa kuti timupe update. Tikutendai kune vakabatsira vamwe vatisingagone kudoma mazita, saka tasvika panapa tiri kupfuurira hedu. Tine imwe nyaya tafambira muno muchiweshe, regai tione kuti pamwe tinomuwana kana kuti hatimuwani, but tichangona patinoita svikira pamusha tongokudzai zvakamira sei. Regai tione kuti mukomana aripo iyo. Chengetai vana vangu, chengetai vana vangu, chando nenzara. All right. Ngama one. Nanga chitondicheka. Yes. Tongoroaje. All right. Kungoshingirira kuti zviti. Handiti. All right. Kudzoka kwatiri kuita zvekare pachirongwa chedu cheoutreach program yatinokupai pano paPahasha TV. Ndofunga tambopai update tichikudzai kuti zvakafamba sei, saka otherwise makasara sei kunuku, zvakamira sei? Ndizvozvo zvakungodaro. Handiti. Right, kuno kutangopfuura kuti tikupei update painterview yatakaita iya. Vatariri vadiwa, vatariri hama, tinokutendai nerubatsiro rwamakapa kana mamessages. Kune vakatitumira $51 zita ravo vakati aiwa ndinoda kutaurwa. Zvekare kune vakati vachapa macrutches. Saka takafonera mukomana pane dzimwe nhamba dzasabhuku. Saka tatipfuura nhasi tikamuudza kuti aiwa tiri kupfuura nepamba penyu tigarire. Saka anga akatigarira ndobva tamuwana aripo. Ndo kutaura kwedu kwatakaita kwekwe. Saka challenge iripo, pane vaiti vari kuda kutumira macrutches vamwe vachiti vanawo. Atakambotarisa muHarare takaona kunge asina kunyatsoti simbei. Pane imwe kambani yatakaenda, hatigona kuitaura zita rayo, vanosuplya ma-artificial legs nemacrutches, vaiti ari out of stock. Saka takamubvunza mukomana tikati toita sei, because roughly macrutches anenge aronzi kuma$40, $35. Saka takamutsvagira phone in terms of communication agone kuona zviri pagroup. Ndo chikumbiro changa aita iye, akatogona kumutsvagira runhare so that anenge achiona kana vamwe vaitinetsa kuti vanoda kumubata. Vamwe vanhu vanogona kunge vachida kubatsira, but vamwe maybe vanenge vada kumbotaurawo naye kuti vanzwe zvakamira sei. Saka tinokutendai kuna sister vakatumira $51 tinoisvitsa kumukomana. Saka ati titenge runhare mbozha, zvekare totsvaga macrutches kana achinge auya, asi chamutsvagirawo zvimwewo zvekuti agone kubatsirikana nazvo. Saka foni yatakutengerai mukoma ndiyo iyi, muvhura mega moiratidza kuvanhu so that tangotsvagawo yakachipa kuti tisanyanyoshandise mari yake. Tatsvaga $25 foni iyi Vivo. Funga receipt rwacho riripo ipapo, kona kuiratidza kuvanhu tisaita kunge vanhu nyatsonzwisisa. Yanaka. Tendawo nevese vagona kusava rubatsiro kwandiri kuti ndigone kufamba nezvakanaka. Handiti. Inini ndinotenda zvikuru kune vabatsira. Basa iri hatisi kuriita tega reoutreach program. Chedu tingori mapostmen ekusvitsa kune vanhu. Zvekare tinongokupakurirai nyaya sezvadziri. Takangokupai mamiriro enyaya yemukomana. Hatisiri sutaisa asi tangosvitsa zvaitwa nevamwe
kureva kuti tese tine basa rekuita izvozvo. Saka mukoma, izvi ndo zvatatapudza pa $51 tabvisa $25 tatenga foni yekuti anokwanisa kuenda hake paWhatsApp. Ndofunga ndicho chipo chatakupa ichi. Vakatibatsira tete vacho ndofunga muri kuona vakati zita ravo musataure nyi zita rangu, ndoda kungobatsira, ndabatikana nevidhiyo. Also tinotenda vese vaitumira messages. Ndofunga takaenda kuma-inquiries kuti tione kuti artificial leg rekuti agone kuiswa gumbo rekuti agone kufamba, atrai kuti afambe zvakanaka. Takafambira ikoko, it was around kuma $950. Kune imwe kambani yaiti mukawana mari inoda kunonosvika pedyo neikoko tinogona kubatsirai zvekare, tichange chizokuzisai kambani yacho. Saka vanoda kuvabata ndofunga mukomana zvanaka kuti foni anayo, saka tichange tichingobatsirana. Vanenge vaida kuti vamubatsire notibata, tinokupai nhamba dzake. Imimi line munaro so that munare kucherura nga munaro renhamba dzamunoziva 0771 004 512. Alright. Sadora mucharecover kana ndicharecover kana ndarecover ndokuupdate. Alright. Saka vari kuti vachanga vachiti update nhamba dzavanoshandisa vanga vasisina line rekushandisa. Saka tine chizongoverify. Asi vanoda kubata zvizere munongotibata panhamba. Imimi mukoma kana mune mashoko amuda kutaurira kuhama neshamwari vakubatsirai, tikati kupewo mukana kuti munge muchitaura mazwi enyu amunawo. Apa tangopfuurira tichiri kutsvaga macrutches, tikuona muchiri kuti netsekei nekufamba. Ndatoona apa vanga vakasunga bandage, jira rekuti vasasvuke umu. Varuradza kuti vari kumarika umu pakufamba nemacrutches aya. Saka aiwa muri Zimbabwe tinotenda, regai tivape vagone kutaurawo mazwi mairi kune vanobatsira vatambanudza maoko. Makadiko muri Zimbabwe, ndinokutendai nekuisa rubatsiro rwenyu kwandiri. Ndinoziva kuti pane dambudziko randakasangana nayo, havasi vese vanokwanisa kuva vachindibatsira sekudibatsira kwamukundiita. Ndinongoti rambai muchingondibatsirawo sekubatsira kwamuri kuita. Kana kwese kwamuri, ratidzai chido chenyu nesimba renyu kuti ndigone kurarama sevamwe vakurarama. Ndinokutendai netsigiro ramakagona kuisa mandiri. Handina hangu mashoko akawanda kuti ndigone kutenda kana kuti ndigone kutsanangura nchidoma mazita, asi ndokumbirisa chete kuti dai magona kuisa rutsigiro rakasimba kwandiri kuti ndigone kuva ndiri munhuwo pane vamwe. Ndinokutendai. Ndisingakanganwe pahasha media futi nekusvika mukati menzvimbo inoi yeZambara. Nhasi katomboziva kuti kwatiri kunoku kutore vanhu vadoro tofamba vachitoonawo kuti kune vanhu vakadai. Taingotiwo sezvo tiri kumusha, hatina chimwe chatingagone kuita kana kugona kusvika kuti tionewo paTV kuti ndo urema hwatigere tinawo. Saka ndinongovatendawo nebasa ravakuita. Nongoti pabasa ravo ravakuita ngavashandewo zvakanaka sekushanda kwavari kuita. Mwari ngavatongamirire nemi mose mukugona kuisa rubatsiro kwandiri. Ndinokutendai. Chengetai vana vangu, chengetai vana vangu chando nenzara.